Jungle. Yo, welcome back again to Zimu Reality ITV. Panapa ndinongwavha ma latest pandinongwavha nyaya dzinenge dzichipisa ndobva ndaya nadzo pamutikinyira we Zimu Reality ITV ndobva ndakupakurira ivo maregedza kufara. Saka nachinge iri first time yakusvika panapa usati wasubscribe, please don't forget to subscribe Zimu Reality ITV kuitira kuti usapotswe nema latest asi kana uchinge wakasubscribe kudhara. Big up yourself, ndio wakapenga, ndimi nondisimbisa, ndimi ndiwambe ndichiwana zvipawa zvekuita se zvekuhasila nyaya ndine muzuva nhasi inyaya yapita moyo nemufana wakanonzi Tongai Junior. Pana latest single rabuditswa na Tongai Junior mukoma wabheta bvakana rimwe ngoma rawo nonzi Cain and Abel. Single yawo single roro rikubvira boys ende mufana uyu akarakarohwa. Saka ne video rani ramukoma Peter rangu achisembula song inoti muone video ra zvangu achiita zvokuita ita masiso kuita sei sikazoti boys mwana akachitaira kuti zvona aiwa maya mumwe nemumwe ane muzvaro wake wakaitwa. Mumwe ndi Cain, mumwe ndi Abel. Ini ndiri Abel, mumwe mangu mune love, asi iwo Cain akazvarwa nechi mwana ati munzwe song yacho musazoti Sparks ndiye angachita se angachitaura. Asi ndakubva nangotiwo futi kana chimwe ne business rako wada ndikumarketing kana chimwe ne music yako wada ndikumarketing pa Zimu Reality ITV undibata pa namba dziri pa screen idzo ndobva ndakuitira munyati wacho tobva tangofambira nyaya dzacho kuti tigudhuka pakufambira nyaya dzacho. Saka gendesai ndibva nangokusanganisa ne video ramukoma Peter. Pakuzvarwa pedu takasiyana siyana, mumwe anozvarwa akapfumbata zvake, ini Abel ndakapfumbata rudo, uyo Cain akapfumbata hondo. Ini mufudzi wemakwai angu, uyo murimi wezvirimwa zvake. Yamana marona video mukoma Peter wangachivhura maziso wachita sesikazoti kurwadziwa ingati kusimbisa uinevha ndobata unange kuita se kakurwadziwa so rinenge disi rekerawo bata mukomana pakaipa but haya mupana anorowa music boys tinotaiwa maya ndidewa chaiwo ini hangu ndisachi ndamaka. Saka ameno komendeyo pakasamba muti udzowo kuti song yemufana mainzwawo sei uyezve reaction yapita maiona sei. Thanks for subscribing, thanks for visiting Zimu Reality ITV. Rambai muchingoita se muchingobatika panapa tichamba tichingoonesana zvinonakidza. Kobom!